Zvitema zvangu mandibhabhatidza nomweya wenyu saka munoshamisa Jesu munoshamisa munoshamisa Ishe Jesu mandiregerera zvitema zvangu mandibhabhatidza nomweya wenyu imi munoshamisa Jesu taidziwanepi dziwanepi nyasha dzokunzi taidziwanepi wanepi nyasha dzokunzi vana vashe taidziwanepi nyasha dzokunzi vana vashe ngavakudzwe Ishe Jesu muzita raJesu amen muzita raJesu haleluya Ah, manheru ano regai titende Mwari wemasimba ose vatitendera tese kuti tive pano kwete nekuti takangwara kwete nekuti takachenjera asi Mwari vaona zvakafanira nesuwo tatenda kuti Mwari ave pakati pedu haleluya muimbi anoti taidziwana kupi nyasha dzekuti tinzi vana venyu rumbo urwu paimba mhamha yimwe yekuti Mwari muri zuva redu ndarwa ndanzwa nziyo ichiuya mumwoyo mangu ndikatanga kufunga pamusoro payo kuti zvechokwadi takatarisa zviso zvese zviri munomu wobva watarisa kuti anogona kufungidzira kuti aive neright yekuwana nyasha dzekunzi mwana waMwari ukambotarisa mararamiro ako emazuva ese ukambotarisa mafambiro ako masikati neusiku ukambotarisa character yako nebehavior yako unombofanira kufunga kuti asi ndaidhizevha here kuti ndinzi ndiri mwana waMwari but aripo murume anoshamisa aripo watakanga tisingazivi asi iye aitiziva aripo watakanga tisinei naye but iye aive nehanya nesu aripo akanga akatendeka kunyange nepakusatendeka kwedu ndo akatiunganidza tese hama vadikani panapa saka taimba kuti munoshamisa nekuti iyesu panapa kuti ungoitira umwe munhu zvawakaitirwa iwewe zvinhu zvinogosha but nekuda kwenyasha dzatakaitirwa nemurume uyu takaungana pano vadikani tine mweya umwe chete nemwoyo mumwe chete wekurumbidza Mwari haleluya Mwari wemasimba ose ngaapiwe mbiri tinoda kuvatenda zvikurusa Mwari ava vadikani upenyu hwatingadai tichirarama kana ukambotarira nhoroondo yefamily yekumba kwenyu wombofunga kuti vana sekuru vako vaiita nezvei madzibaba ako aiita nezvei wotarisa newe nhasi kuti koiwe unoita nezvei amen, amen. Vamwe vedu unonyatsoona kuti dai akanga asiri Jehovha ka kwasingadai tiri hameno asi nekuti Mwari une nyasha Mwari akatiitira zvakanaka vadikani saka dzimwe nguva tine every reason yekutenda Mwari tine every reason yekuya kuchechi tine every reason yekuungana tichinamata tine every reason yekumuparidza Jesu why because kwaakatibvisa uku ndokwakanga kusingaiti haleluya kwaakatibvisa vamwe vedu dei takaramba tiri ikoko hameno tingadai tiri kupi vamwe tingadai tatochembera zvekudaro nekuda kwekuti zvataide tichirarama tiri nezvatakararama tiri nhasi shoko rinoti ini ndini nzira ini ndini upenyu ini ndini chokwadi anorarama ari muna Kristu anorarama ari muzvokwadi anorarama ari muna Kristu ane upenyu anorarama ari muna Kristu anofamba munzira chaiyo asi anorarama asiri muna Kristu haana upenyu chitunha chinofamba haleluya. Zvinozoita kunge tinotuka but tinenge siri kutuka asi tichitaura chokwadi. Nekuti kana Bhaibheri richiti Jesu ndiye upenyu, saka asina upenyu chii? Ndo chitunha. Kana rikati Jesu ndiye upenyu, iwe usina Jesu ndiwe chitunha. Haleluya. Takapuwa mukana vadikani wokuti titenduke tiuye kuna Mwari. Iwe neni takaitirwa favor yekuti panguva dzino idzi tinge takamugamuchira Jesu. Varipo vamwe vakasvika pakufa vasati vamuziva Jesu. Amen. Amen. Weekend iyoyi yatabva ndakanga ndisipo ndakaenda kuZimbabwe zveemergency. Kwakaita nhamo. Ndakarealiza kuti number one rufu harunyori tsamba. Rufu harufoni, rufu harusendi WhatsApp. Varipo vanhu vari kufa vasati vapinda muna Kristu. Varipo vanhu vari kufa vachigere kumuziva Mwari uku. Asi isu pano takaitirwa nyasha vadikani. Ndo nguva yekuti ke zvinezvi kana uchifunga kuti une kamwe kanhu kaunonzwa kanoda kutadzisa kunamata. Ndo nguva yekuti utize mudikani utaure kuti ah inini ndinofira pana Kristu. Amen. Amen. Manheru ano toda kuti tiverenge zvishoma kubhuku yaMapisarema chapter number 23. Rugwaro runozikanwa, rugwaro rwakajairika chaizvo, asi dzimwe nguva manzwiro atinoriita anogona kusiyana. Mumwe mushumiri anogona kuwana revelation nenzira iyi, mumwe agoiwana neimwe nzira. Saka zvakakosha kuti chero ichigara ichiparidzwa, nesu tirambe tichiiparidza nekuti inogona kuitira mumwe munhu zvakanaka. Amen. Kana pane anogona kutiverengerawo bhuku reShona ndo randinonyanya kufarira. Kana pane vasvika Mapisarema 23 vhesi 1 vhesi 2 ndichakuudzai pekumirira. Vhesi ya 1. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Anondiwatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Ameni. Ah, ngatiomberere kuverengwa kweshoko. Bhaibheri rati Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Vhesi iyi kazhinji pese pandinoinzwa ichiparidzwa ivhesi inofarirwa nevanhu vakawanda zvikurusa but vanowanzofarira pekunoti hapana chandinoshayiwa zvichireva kuti vazhinji tinomhanya paprovision pakunzi god is the provider kana tikati jehovha jire vanhu vese vanorova maoko amen asi pakanzi jehovha anoranga vashoma vanorova maoko Saka Bhaibheri rati Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Kana kuchinzi hapana chandinoshayiwa, zviri kureva kuti zvese haugoni kushaya. Haugoni kushayiwa rugare, haugoni kushayiwa ruzivo, haugoni kushayiwa njere, haugoni kushayiwa ruchenjeri. Amen. Haugoni kushayiwa kumuziva iye Mwari, haugoni kushayiwa nzara nenyota zvekururama. Haleluya. Saka pano yati Jehovha ndiye mufudzi wangu but pobva pabuda muvhunzo wekuti tinofudzika here? Vamwe tinoda kufudzwa asi hatifudzike. Vamwe tinoda kungoti ndinofudzwa asi handifudzike. Dziripo dzimwe mombe tichakura kumusha yekuti yaida zveshuwa kuinda kumafuro yaifarira mufudzi nekuti inoziva kuti ndiye anovhura mukova wedanga kuti ibude iende kunofura asi mombe iyoyo yasvika kumafuro haifudzike pane dzimwe mombe yekuti yaiswera ichikumhanyisa zuva rese paunodzoka kumba unosvika waane mafindifuva ekumhanya uchimhanyisana nemombe yawavhurira iwe pamukova kuti ibude iende kumafuro haleluya ndo zvinofanana nesu makristu ndo zvinofanana nevanhu vanorarama panyika yevapenyu tinoda kuti jehovha ave mufudzi wedu asi tisingafudzike haleluya vangani vanonzwa izwi ramwari richitaura muhana yako asi ugosariteerera vangani anoti akuda kunyeya unonyatsorinzwa izwi ramwari richitaura muhana mako but ugotaura kuti akwete ah, amen vangani vanoti akuda kuita chakaipa unonzwa izwi ramwari richiti usaita asi ugoita navo Vangani vanonzwa izwi raMwari chiti itai ichi nekuti chakanaka asi iwe ugoita navo. Haleluya. Hatifudzike vadikani. Bhaibheri rati Jehovha ndiye mufudzi wangu. Ndinonoifarira painoti anondifambisa panzira dzekururama. Anoponesa mweya wangu. Amen. Kana uchibvumirana neni kuti anotifambisa panzira dzekururama, anoponesa mweya wangu. Paya patamboimba tikati taidziwana kupi nyasha dzekuti tinzi vana vaMwari. Murume uyu ndiye akaponesa mweya yedu kubva kwatakanga tiri. Murume uyu ndiye anoponesa mweya yedu panguva dzekutambudzika, panguva dzekurasika. Hatidi kurasika vadikani, tofira mukurasika saJudhasi akarasika kusvika pakunoguma kweupenyu. Hatidi kurasika tozoparadzwa sanaKora vakamedzwa nepasi. But tina Jehovha mufudzi akanaka anoti kana iwe uchifudzika, Jesu nemuromo wavo vanoti ini ndiri mufudzi akanaka, makwai angu anonzwa izwi rangu. Haleluya. Zvino ike zvinezvi tazara nemakwai asinganzwi izwi remufudzi. Tazara nemakwai asingazivi mufudzi. Tazara nemakwai asingagoni kurecogniza mufudzi. Amen. Amen. Shoko roti tarira ndimire pamukova. Unoziva kuti vhesi inondiitira zvakanaka. Hanzi ndimire pamukova ndinogogodza. Asi anonzwa izwi rangu akazarura ndicharayira naye. Ndobva ndabvunza kuti aish pagogodziwa but konzi anonzwa izwi. Hapana kunzi ndimire pamukova ndinodana. Panzi ndimire pamukova ndinogogodza. Asi anonzwa izwi ndiye wandichapinda kwaari. Zvichireva kuti izwi remufudzi rikange riri muhana yako, chero akanoka kana kuti akafamba ukanzwa step yake, pastep yake iwe unonzwa riri voice. Haleluya. Kufamba kwaMweya Mutsvene kunove voice mukati meupenyu hwako. Kufamba kwaMweya Mutsvene kunove voice mukati memhuri yekumba kwenyu. Kufamba kwaMweya Mutsvene kunove voice mucommunity yamunogara. Haleluya. Hapasi pese panoti Mwari anotaura kana pataurwa nendimi bedzi, nekuti Paurosi unototi kana iri nyaya yekutaura nendimi ndinotaura nadzo kupinda imi, asi chamataurira chacho hazvigoni kutibatsira kana mukataura nendimi dzisina production. Haleluya. Chinodiwa ndechekuti ngatinzwe Mwari vadikani, ngatizive izwi remufudzi wedu. Ngatinzwe noku yake isu tinzwe voice. Haleluya. Zvakafanira munhu unoverenga Bhaibheri ndopamufananidzo. Bhaibheri mashoko akanyorwa, but patiri kuriverenga isusu in our belief tiri kuti tiri kunzwa. Haleluya. But chinonzwa inzeve kwete maziso. Asi patiri kuverenga Bhaibheri tiri kunzwa Mwari achitaura kuburikidza neshoko rakanyorwa. Why? Because tiri kuziva izwi remufudzi wedu. Tinofudzika here vadikani? Pangani Mwari paakakutsiura iwe ukaramba wakaomesa mwoyo nekuti haudi kufudzika? Haleluya. Zvino chitarirai muone kuti Dhavhidhi rimwe zuva ari kumakwai, shumba inouya, bere rinouya, vanoda kutora makwai ababa vake. Anorwisana nadzo. Makwai aDhavhidhi akanga achiziva kwokutizira nokuti aiziva mufudzi. But taita dambudziko nemaKristu anhasi ekuti hatichaziva mufudzi wedu. Bhaibheri rinoti muchavaziva nezvibereko zvavo. Kune mamwe mapere anouya kwatiri semakwai. Haleluya. Isu kana tikasaziva izwi remufudzi, ndosaka muri kuona kuti mazuva ano aya vanhu vazhinji vari kuparara nekuda kwekushayiwa zivo. Havasi kunzwisisa izwi romufudzi wavo. Saka munhu wese ataura vanongoti ndiye. Zvinobva vana Jesu vacho vatowanda. Nekuti angoti ndizvo Mwari vati, Mwari vati. Ko Mwari wanzi Mwari vati, ko iwe unotii? Haleluya. Peter anobvunzwa kunzi naimi vanhu vanomboti ndini ani? Kwanzi vamwe vanoti ndimi Eriya, vamwe vanoti ndimi ani, vamwe vanoti murume wavaprofita. Zvikai ko imi munoti ndini ani? Pane panozodiwa answer sedunga munhu vadikani. Kwatiri kuenda mberi uko, iyi haizi secret. Inyaya yekufa kwedu kuti nerimwe ramazuva tichazofa panyika inoyi. Saka nyangwe tikaparidzirana tikaita sei, but tikasataura kuti nerimwe ramazuva tichazofa, kwauri kuenda mberi uko unonosangana nemibvunzo yakaoma yausingagoni kupindura. Nekuti pachazobvunzwa kuti ko iwe unoti kudii, uchazonosvika woti panyika Jehovha vanhu vaiti, vanhu vachiti, wonzi ko iwe waiti kudii? Wasvika woti panyika Jehovha vanhu vairoya, vanhu vaiba, wonzi ko iwe waiitei? Uchataura zvese zvawaiona zvichiitwa kune vamwe vanhu, but pane nguva ichazonzi ko iwe chitipawo akaundi yezvawakabata panyika, chitipawo full account neexplanation nemareasons kana uinawo. Ezvese zvawaita panyika. Ipapo ndo panozosumuka vamwe vedu takuti hatina kumborinzwa shoko ramuri kutaura richiparidzwa. Mwari voti ndakataura kwauri hauna kundinzwa woti handina kukunzwai. But vashumiri vangani vakamira mberi kwako vachiparidza vhangeri? Ndo akanga ari Mwari panguva iyoyo. Mufumi naRazaro, mufumi ati asvika oti chitumirai henyu mumwe kana Mozisi kana ini hangu ndidzokere kunoparidzira vanin'ina vangu. Mhinduro inoti vari pavakasateerera vari pasi ipapo vari kuuya ikoko kwauri ikoko. Vadikani, tine mufudzi akanaka, tine mufudzi anoponesa mweya yedu, asi zvinoda kuti nesu ngatifudzike. Haleluya! Nesu ngatifudzike. Mwana chaiye chaiye akasateerera pamba anochemedza mai vake. Mwana chaiye chaiye asingateereri pamba anotambudza mwoyo wababa. Haleluya! Variko vana vasina hanya mumba yokuti chero mudziyo yaamai anenge achingotora achirovera pasi, paadyira anosiya ipapo. Mwana akadaro anochemedza mai. Amen. Nesuwo ngative vanofudzika vadikani, tirege kuve vana vanochemedza mubereki wedu ari paseri pezuva. Tirege kuve vana vanochemedza mubereki wedu akatiponesa, akatibvisa kunyika achitiunza kuupenyu. Haleluya. Toda kuti Mwari atiitire zvakanaka mauro ano aya, kuti mumwe nemumwe anzwa shoko iri arege kuritora sekuti ringoriwo shoko, but ngarichinje something mukati meupenyu hwako, ngarikuzarure njere. Yes, hatina kumboti receive kana kuti ita sei, but tiri kuti chigamuchira hako riri shoko. Shoko rikakuvaka, zvakakosha kuti ukure from within. Ukavakwa neshoko, nezvaunobata zvinoendeka. Haleluya. Same bhuku raMapisarema rinototaura kuti hanzi akaropafadzwa uyo unochengetedza mirayiro yaJehovha, anofungisisa masikati nousiku. Rinonzi unofananidzwa nomuti wakasimwa pahova dzemvura, zvichireva kuti kana uri munhu ane shoko mauri, ndowakafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvura. Mashizha ako haasvavi. Vanhu vanogona kusaona kufamba kwelife yako, but Mwari, iwewe personally unenge uchizvinzwa kuti Mwari ari kundiitira zvakanaka. Pane pekuti vanhu vanenge vachiti ah, kumba kwavo hakuna kuita zvakanaka, but iwe personally uri kunzwa joy kuti Mwari varipo pamba panapa. Pane pekuti vanhu vanototaura kuti uri kutambura zvisingaiti, but iwewe personally uri kuzvinzwa kuti no, Mwari vari pano. Haleluya. Pane pekuti vanhu vanotaura mashoko evanhu ateedzerwa adikana, but kana uina Jesu unove satisfied kuziva kuti chese chandinoda, God is the provider. As long usina kumborara nenzara, vana vasina kurara nenzara, usateedzera kuti handina chanamati Mwari kana ndakuora mwoyo because handina kuwana basa riri nani. Haleluya. Ndo panotangira kusafudzika. Kusafudzika kunotangira pakusagutsikana. Chinoita kuti mombe isiye pairi kufudzwa ichienda kuda kunodya mumunda inyaya yekusagutsikana nepairi kufudzirwa. Iri kuona mberi uko kuriko kwakanaka, but chitarira kuti kana vanhu vapedza kukohwa panguva yemasutso, makuchinzi tichipindai muya mamaimhanyira mudye, dzinotanga kubuda mumashanga dzichidzokera kusora. Vadikani, ngatiregei kuve nemweya unenge wemombe. Amen. Manheru ano toda kumbove neimwe prayer yekuti kuti Mwari ndibviseiwo mwoyo mumwe usiri womunhu, mundipe mwoyo womunhu chaiwo chaiwo, nekuti ndinobhilivha kuti kune vamwe vanhu vakashongedzwa mwoyo yematombo, kune umwe ane mwoyo webere wekusagutsikana, wekungoti chaona pane ndikaona kwababa nyoka ndakutoti neni dei ndaitawo ichocho, ndikaona kwababa bwatiramba ndakutoti neni dei ndaitawo ichocho. Haugoni kugutsikana nezvawakapuwa naMwari. Mwari vanokuropafadza according to his riches. Vatarira character yako kuti ndikakuropafadza nezvizvi you can be disciplined, asi ndikakupfuudza apa uchashayiwa discipline ukatuka Mwari. Haleluya. Munyora anobva anamata akati, Mwari musandipa zvizhinji kuti ndifarise ndikakutukai, musandipa zvishoma ndikafa nenzara ndingakurambai. Haleluya. Ngativei vanhu vanogutsikana naMwari wavanonamata, tive vanhu vanoziva Mwari wavanonamata. Hatisi kunamata Mwari watisingazive, hatisi kunamata Mwari watakaita zvokunzwa bedzi. Ndiani anoti haana kumboona Mwari muupenyu hwake pano? Tikabvunza kuti akambo wakapedzisira kupinda muchipatara rini kunzwa kuwa mubhedha, asi uri kurarama everyday. Covid yakauya ikauraya vazhinji, hazvimborevi kuti iwewe wakasimba. Zvirwere zvakawanda zvisingarapiki zviri kuuya, but iwe hauna kusimba. NdiMwari akakuitira nyasha mudikani. Manheru ano toda kumbonamata kuti Mwari vatichinje mwoyo yedu, tive vana vanofudzika, tizive izwi remufudzi wedu, tirege kungorarama nokusaziva, tirege kuparara nekushayiwa zivo. Mwari wekudenga ndiMwari vanonzwa. Mwari wekudenga vanoitira vanhu nyasha. Hapana akambochema kuna Mwari akasadairwa. Hapana akamboenda kuna Mwari. Bhaibheri rinoti hamukumbiri nyoka, hamukumbiri hove ndigokupai nyoka, kana kuti mokumbira chingwa ndokupai dombo, but mukakumbira chingwa ndinokupai chingwa. Ende chandinotenda ndechekuti Mwari wedu ukakumbira chingwa anokupa chingwa namazai acho. Haleluya. Nekuti Solomoni anonzi unodei, ndobva ati ndoda njere, asi anonzi pamusoro penjere ndichakupa fuma, pamusoro pefuma zita rako richadii? Richazokudzwa. Haleluya. Saka ukakumbira chimwe chete, Mwari vanoziva zvese zvatinoda. Haleluya. Toda kuti tisvike patinosimuka mauro ano, tiende pamberi paMwari, tinamate titi, Mwari wemasimba ose, tiitirewo nyasha panguva.